So pane nyaya iri kubuda panapa, hanzi nyati ngataurirwa vanhu chokwadi kuti chii chakaitika cause pane zvaari kuwanza. So nyati posted kuti ha guys ndiri kurwadziwa, Mwari ndiponeseiwo. And then someone replied chikanzi shamwari nyati udza vanhu chokwadi kuti makagwa natatenda ukabamugwa, kwete kuti matsotsi uchinyepa. Muri kunzwa nyaya yacho panapa? Pari kubuda zita rekuti tatenda. I'm not so sure kuti tatenda wacho ndeupi, kana kuti ndiye wacho ainzi ndiye muridzi wemusikana wainzi akarwa. I don't know. Because the first day, if you remember, ndikaya panapa chinzi mukomana uyu ka nyaya iri kunzi iri kubuda panapa inyaya yekunzi akatorera munhu, anga akunyenga munhu, musikana wemunhu, ndobva abatwa nemunhu wacho because munhu wacho anga aripo. Ndo nyaya version imwe yakabuda. And people are asking kuti why asiri kuenda kumapurisa. Nasi Wednesday akarohwa musi weSaturday manheru. No police report, nothing. But iye akatiudza kuti mangwana achaenda kuenda kumapurisa, but up to today ari ngonyora paFacebook ndarwadziwa, maikiki ione kusaidi, bakiki vari kurwadziwa, chakazoti. Muri kunzwa nyaya yacho panapa kuti inenge yatova yemari nyaya iri kudiwa panapa. Kunzi vanhu vabvise mari. Because as far as we had kunzi hanzi hakuna mari. Kuri kunzi kurudiwa mari dzemasikani dzechichichi. So vari ngoti padiki tarwadziwa, tazodai so. Apa pakubuda nyaya yatatenda. Tatenda anoita nezve atimuziye tatenda wacho ari kutaurwa. So pamwe nyaya yechihuri yakataurwa yakambobuda yaya, I don't know. Asi attention vanomboida zvawana nyati. Kokuenda kuchipatara. Pane kuti musore muchinyora paFacebook, cause clinic haipo paFacebook. Hapana, Mwari ndiponesewo, Mwari wacho futi wese hatori naFacebook. Zviri kuitwa nanyati soka. Hameno kuti vanhu umba kwavo havasi kuzvionawo here kuti mwana arifanira kuenda kuchipatara kunoitwa masikani kana ari kurwadziwa zvechokwadi. Because tenda kutongona senge munhu asiri kurwadziwa. Munhu anorwadziwa anonotsvaga mapain killers. Munhu anorwadziwa anonobayiwa mainjection emarwadzo. Ndo zvatoziva. Simba rekamera anaro, simba rekuya pasocial media anaro, but rekuenda kuchipatara haripo, rekuenda kumapurisa hariko. Kusaenda kwake ari kuprotect ani? Kusaenda kumapurisa. Who is he trying to protect? Who is he trying to protect? Because isusu totozoti kana uchinyatsoziva nyaya yako kuti yakafamba so unonoita police report chete. Asi comment section inozonyanyawo vediwe hanzi enda kumapurisa chichichi. Let me just read my comments. Hanzi sorry zvake but pain yekurohwa amboinzwawo airohwa mukadzi nhasi zvaakwake zvadzoka. Usarohwa mukadzi kurohwa kunorwadza. Hanzi it's a lesson to him. Ndo zviri kutaurwa panapa kuti it's a lesson to him because airohwa mukadzi saka zvadzokerawo kwaari. Kurohwa kwaita mukadzi kuya zvauya kwaari. Zvikanzi ari kurapwa nebold water nekutsaviwa namaikiki. Big Chiremba kana anyatsorwadziwa kuchipatara achaenda. Hanzi maikiki ndo Big Chiremba because ndo vari kumutova. Kana mukomana arwadziwa, aiwa achasiya zvekutovewa izvi, oenda kuchipatara chaiko. Not kuswera achingonyora pasocial media. Vanhu vakawanda vari kungotaura kuti enda kuchipatara but hapana mari. Ndo zvandiri kuona nezvandakanzwa. Hanzi ndo zvavakataura kuti havana mari. Hamene kuTikTok live yavanga watoita, vanga kutoita maTikTok live nekurwadziwa ikoko nemarwadzo iwawayo. Ndakaona ivo maikiki vachinyora kuti hanzi pane post yavakahighlighta zvikanzi honai munhu kwakutonyora kudai soba wakiki vari kurwara, munhu akutonyora kuti kwafiwa, iye murume wangu ari pamarwadzo. Ndikati muchiri kuda drama mai. Kana manyatsorwadziwa marwarirwa nemunhu munoenda kuchipatara. Handi makaburitswa kuchipatara kwacho musati mapora. Ndo cab 3 yacho iyo yamaiti toda. Cab 3 isingaendese mapiritsi kuchipatara. Kunenge kusitorinawo mushonga. Manesi wanenge asitorina zvekuita anotongokudhischarge hai. Vanongoita zvavanokwanisa izvo zvinenge zviripo. Kuburitswa munhu no bandage, no what? Munoziva after mastitch zvonzi mabandage. Hane munhu ofanira kuitwawo mabandage machi, but mukomana anga asina mabandage. Let me just finish off necomment iri panapa from someone. Hanzi waibvepi uchienda kupi? Iyoyo nyaya haina kuclarifywa. Yakangonzi zvoni ndaibva kustore chat. Zvikanzi wakatsauka, which means you're close to shops. You were supposed to run back to the shops seeking for help. Handakamhanyira mudzimba. Ndo pari kunzi anga agara ari mudzimba macho imomo. Ndo maanga ari. Kwakubamurwa. Anga ari pamba pemunhu. Kwakubatwa aripo. Zvikanzi kumashops manheru kunotandarwa
kuchinwa doro ando zvinoitwa mashopu mahombe. Hanzi ndakafenda ndikamuka ndikatanga kumhanya. Naimi zvinofamba sei? Inazva ndambofenda hangu but handisati ndaita research yacho kuti munhu ukafenda unogona kungoti uchipedza kufenda kutomuka kutomhanya wakudi amen. I don't know. Hanzi mukadzi wakamusiya uchiti uri kuendepi? Mukadzi anozviziva sei kuti wakapondwa? Akazozviziva sei kuti wakapondwa? Waiwe nani? Taura chokwadi. Police report hauna zvako ukaenda uchinyepa kudai chenjera kusarako. Aiwa unosara. Vanototanga kutoti aiwa taura chokwadi. Pamwe ndosaka asiri kuda kuenda kumapurisa bhozi ari kuziva kuti nyaya yake haina chokwadi mukati. Amen. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyai iwa send a subscriber. Please make sure that you are subscribed. Road to 50,000. We are almost at 43 now.